Mr Gafa. Eh, Clinton. Muri sei? Ah, Bolato. Zvako zvaita. Zvangu zvaita. Taura zvikuitika, tiudze zvikuitika. Ah, pari zvino zviri kuitika ndozvikufadza mwoyo wangu kuti pamotikari taurisa eh, kuti pamotikari ndakubvapo ndichararapo pamotikari ndakupindawo mumba. Vakuramba ka eh. Wanga une 2 years wanzwa nekuzvipeta mukati umo. Handa ndanzwa nekuzvipeta mumotikari. Makunopinda mumba mudare. Eh. But vanhu vanoda kuziva manje kuti why wairara mumota wasingarara mumba. Tiudze ipapo. Eh, pandakanosvika kunoku ndakanosvika dzimba dzese dzakanozara. Ore pamba pamba pakazara. Pakazara pamba. Pamba ndipani? Pamba pamba ndepana mama. Ore pakasvikawo pakazara pasina kana room yekupinda. Pasina kana room yekupinda. Apa ngosina kwekuenda. Isina kwekuenda. Vangoti haa rega ndipinde mukamota. Ndakati haa mira ndipinde mukamota kasekuru. Alright. Hapana problem. 2 years Kasekuru wangu. 2 years uchirara imomo. 2 years ndichirara imomo ndakazvipeta. Nhasi wakunopinda mbo pakazocreatwa room. Pakazoselectwa room. Yekuti upinde kamukati umu. Oh. Eh, kantu wava kunopinda kaka. Alright. Saka toenda ndi? Zvinhu zvakanaka stereki izvozvo. Zvinhu zvandafarira. Chitiveso vakandibatsirawo ipapo apa. Zvaitirwawo zvakanaka naMwari. Ana Blasem. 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 Mwari vakutungamirirei kwamuri ikoko. Chese chamunochemera, chamunodawo, Mwari vanzwe chese chamunoda nechamunoshuwidzirawo chiri kumberi kwenyu. Mwari vakuitirei. Ndichinopowo mashoko akadaro chete. Alright. Mr Gafa. Mr Gafa. Clinton. Zvenyu zvaita kamudara. Aiwa zvangu zvaita. Tenda taura izvi tiudze zvikuitika. Zvangu zvaita varume grocery riri pamotikari yandaidai kurara. Ndairara mukati memotikari iyoyo. Ndopandaisa grocery randaitirwa naMwari muzuva ranhasi. Uchinopinda mumba mako. Rinopinda mumba grocery iroro. Vana grocery rinosara panze. Nemi wacho ndiri kuendawo mumba. For the first time after 2 years. After 2 years. First time to get in. Yeah, mumbombo. Mumba. Isina mhepo. Nekuti hauna iwe nemvura. Unonyatsofila bho, handiti? Chikafu chavo nacho chichi zvese. Zvese zvinhu ndinazvo, hapana chandinochema panzara. Sazita wako ndiye aita izvi ka, mutendo sazita wako mukoma Tinashe. Mukoma Tinashe ndinotendai zvikuru kwazvo nerudo rwamaita kutengera inini sazita wenyu Tinashe. Takafanana mazita. Aiwa kudai Mwari vakuitiraiwo zvakanaka kuzvinhu zvenyuwo zvamunodawo. Mwari vapindiriwo mukati mazviri sekupindiriwo kwavaitiwo muzvinhu zvangu zvindindisinawo zvindichichemerawo zvava pachena semukako wewaiti. Ndinonoti kudai Mwari varamba vakadaro. Ndashandisa imba yewani. Kuoneka gapa kuti mukufara. Masini, masini. Masini, masini. Haya, Mwari ndinoshaya kuti ndinovatenda neiko. Kudai kuchinzi kudenga kwacho ndaikuika chaiko. Ndaikukwira nemakumbo angu tu. Ndokwira ndoenda ikoko kunotenda. Toenda kudenga. Kuenda ikoko kudenga kuenda kunotenda. Kuenda ndodzoka. Kuti konai Mwari. Asi mumuri kupi kunguva yese iyi ndichikutsvagai ndichikudai kuti mundiitire zvekunaka zvekunakidza kwamandiita nhasi. Aiwa Mwari. Zita renyu rakakosha. Zita renyu hombe. Ndichitendawo. Nemurandarume anonzi Tinashe anotengawo grocery kuti ndiwane pekutangira. NaBlasem wabhadhara. Tenda stereki. Blasem wabhadharira imba Blasem. NaBlasem vari kunze kwenyika vakandibhadharira iyo imba yandakati kutsika nemakumbo angu tuu kudai ndichifaranyuka. Ah, ndinoti kudai Mwari vapindirawo eh, mabasa aBlasem Kwavari ikoko Mwari vatungamirire vapindire kumubato wemaoko kubasa ravanoshanda zviro zvavanoita Mwari vachipindire. Mukufara gafa. Aiwa ndiri kufara nyuka kufarisisa. Eh? Mwari vakanaka. Do do lero do do riri kugadzirwa. Loko ka. Eh loko. Yembe mukomana. Eh aiwa akati Seyameti. Aiwa gafa ri kufara. Eh. Ah zvingori right munhu vakuimba. Eh. You don't blame people. Vazodai dai. Vazodai dai. Takafambisa maweti. Aiwa ndinoti Mwari vatungamiriwo pamusoro pezvinhu izvi. Ndiri kutoshaya chokureva kana chekutaura chaiko ndikuwanikwa nezvekutaura mumuromo. Ndakutaurawo hangu asi nemufaro wandinawo ka. Saka moto umweni magumbezi. Aya mashitsi. Mashitsi aiga sumudza to sumudza mashitsi. Koma koma tinacho bva ya mashitsi futi. Eh, waya ni bed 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 spray. Ya. Mapiro je Zvakanaka. arimo. Gafa. Hauchitanga upenyu. Aiwa upenyu unyowani ndio watakutanga. Chero hedu takabva kure neupenyu. Takutanga upenyu unyowani kubva nhasi. Aiwa zvinokudzwa izvi. Asi ndinotika nasemu vatungamiriri kunze ikoko vachaita rudo rekuti vandiwanirewo pekugara nokuti ndichirowa nepfungwa nendangariro kuti mvura zvayakutanga kunaya kudai ko ndichapona here mutokisera sekuru vangu chayakapaka pamusoro apo inotsvitisa mvura mukati. Ndinoti Blasem murambe mune mwoyo wakadaro miitiwo nevamwewo vari kushayawo chekubata vari kushayawo chekuita vagone kuitawo sezvamandiitirawo zvandiri kuita izvi. Aiwa vachazoona. Iri boga. Aiwa Mwari vakanaka. Bo. Pa. Makupeka peka twenyu. Ndakupeka peka. Yeah. Yeah. Property yese yakuenda. Property yese yakuenda mumba. Yakuenda mumba. Zvese waigadzirisa. Hapana sara. Ndati. Hapana. Matitarise. Vanosara gumbeze chete. Chichari. Hawu waipona sei kumukati umu? So, Zvaigonya. Mapindiro aya mapindiro. Ibvai panapa. Mashaya otambira. Taurai tinzwe gafa. Ah, ndaimboitozvo kunonotione ndiwanewo pekurara. Eh, ndisarare mustreet. Zvinani ndichibvawo hangu ndichibuda mumota ndichibvawo pamba zvinobudawo nekwandinosvikawo zvinooneka. Ah, zvinhu zvaita ka. Makunonyatso Kunyatsa kurara chaiko. Makanyatsolaksa. Apa ndairara ndakaita kuzvipeta wena. Asi chandinotenda ka ndinotenda iwewe Clinton ndiwe wandiisa paupenyu hwakanaka kudai. Kudai kusiri iwewe, kudai ndisina kuzive, kudai ndisina upenyu hwakanaka kudai. Ndinopa kutenda stereki kuti kudai Mwari Mwari vakutungamirira vakugonerawo pane zvako zvaunodawo nezvaunochemera nokuti takafananawo newe nazvowo zvaunochemerawo zvausina panguva Kubatsirana gafa. Because ndaitonzwa tsitsi gafa. Sure every day uchiti hapana chikafu chawasiya here zvaitondibatawo. Saka so ndangoti aiwa vanhu vanofanira kumboonawo vamwe life yaunenge uchirarama. Because ndaitorwadziwa. Hazvinozichaita nevenamatawo kana uchirara kuti vanhu vanzwewo kuti pane munhu waari kutaurawo anotambura. Asina pekurara, asinawo zvese zvakakwana. Haa, ndinotenda Mwari kuti ndiwo vakapindirawo mukati mamuri kuti mundibatsire kudai. Ya, ndizvozvo. Ndifaro kuti zvinhu zvako zvaita, life yako yachinja man. At least wo kana wakurara mumba, brain dzinonyatsoita bho, ona hauzonyanyodhakwa stereke. Waiziya gava? Hai, chokwadi, Clinton. Ya, uri tiri bho, rongedza masina ako upinde muteni. Ko hembe, hembe idzi kupinda nadzo futi here? Haidzi hembe idzi. Unombota mambo wacho waiziya? Ai. Dzakabvaruka bvaruka idzi unombo unorasa. Hadzikuda kurasiwa dzese idzo dzidzi. Waiziya? Dzikuda kurasiwa dzese idzi, dziri kuenda ndeidzi dziri kumberi. Ndo dzangu wapfeka idzi. Dzana ndapfeka idzi dziri kubhutsu. Alright. Haidzi dzirasa idzi, dzirasa hembe dzandaipfekawo ndichirarawo mumota. Aiwa, idzi hadzite mumba idzi. Hadzichaita. Urati hairi bho gafa, peka masini upinde muteni, mvura yakuda kunaya. Yakuda kuona. Aya inga nayo uri panze ka uchiri mumota ka. Unofana kutonaya watopinda mundeni, waiziya? Ndatopinda. Watopinda Ndatorara. intebe ka. Zvese zvinouya zvinondowana ndiri mumba mangu. Ha, iri bho gafa, sota sota masini upinde muteni. Iri bho. Haya, bolato.